Eh. Munhu wani anoziva kuchena kose uko kose uko kunyika dziri kumusoro uko nedziri kuzasi uko nenyika dzose dzakatikomberedza pasara munhu wani akangwara anobva kumberengwa hakusina umwe munhu akangwara seni ini ndiri munhu wani akangwara kumberengwa ndoda kuti ndikutaridzei chimwe chinhu chamunofanira kuziva nyika ino yese iyi matondo ese isango ratakapiwa navamugabe tikapiwa kuti tirime tiite zvirimwa izvi tiite zvimwa tigorima tichirima zvose fodya chibagwe chinzungu nyimo zvese zvese zvinhu izvi ndoda kuti ndikuudzei nhasi pakangotanga vanhu ava vemdc hameno zvakunzi ccc chichichi ndo pakatanga dhoti munyika pakatanga vanhu kupesana kurovana takatanga takagara zvakanaka isu treni dzichifamba apo treni dzichifamba ndoda kutaridza treni road treni musiporo munogara treni hamusina makubuda mazimuti mahombe chikonzero masanction akauya navarungu vokuamerica nyika ino takapiwa munoona dondo rese munda wangu ini 35 hectares kubva pano kunosvika kumusoro kuno muna malights awo inini ndiri munhu anokwanisa kusapota mhuri ndine vana ndine vakadzi 4 eh, umwe mukadzi ane 3 vana umwe ane 6 umwe ane 5 umwe ane 2 uwe wekupedzisira ne 1 chiduku ichi asi ndinokwanisa kuchengeta vana vangu ini nezvinhu izvozvo zvandakungorima ndakanga ndichishanda ini pakuzoitika kwakaita masanction panyika panapa ndo kwakakonzera kuti tichitadza kukwanisa ku, ku tichitadza kusapota kuti tingati kuinda chiri even mutown hatichaindi nekuda kwemasanction masanction akauya nemdc ndo yakaenda kuamerica ikanopiwa masanction zanu pf is a big part yakatibvisa muhondo kana usina kurwa hondo usingazivi chinonzi hondo isu takarwa hondo tichimanya isu tichibva muna limpopo tichimanya kunosvika ku munoziva kubva mulimpopo kunosvika kunonzi kumulelezi takasenga mabhegi tichirwa hondo isu takarwa hondo inotyisa vanhu vasina kurwa hondo havagoni kutonga nyika havazivi vanofunga kuti simple to rule the country you can't even just be a president with the x no izvozvi zvachinja zvava macc mabb mauu you can't even rule the country if you don't know how, what is a war isusu tinoziva takadzi I'm a war veteran that's why I have a big uh, land like this I'm a war veteran ndakarwa hondo ndinonyatsoziva kuti izvo zvinorwadza sei ndakaenda muhondo ndikarwa handikwanisi kungotora chinhu chandakarwira ndopa munhu nevertheless i can't even do that right ndoda kuti muchaona mega munozvionera mega mapicture awa ndiri kuisa munoona mavideo small videos that i send on, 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 on uh, yeah. muri kuzvionera mavideo ese ari kuya muri kuona mapicture ari kuya ndichitaridza kuti takaparadzwa nemasanctions akabva kuamerica isusu takanga tine tiri munyika yedu yakanaka vamugabe akanga ari munhu akatibvisa mumadhaka tikasunungwa tikabviswa muvarungu saka chikonzero ndechekuti once kwakangoumbika kanonzi kaopposition party ndo kakauya nemarara havatongi vanhu ava nyika ndeyedu isu havatongi vanhu ava kutokuudzai chokwadi havaitongi nyika iyi vangazara vakatsvuka vakaita yellow semabhanana munoziva mubhanana chaiwo chaiwo arega nditi muorenji unoita yellow wese muorenji asi unokuva nguva yaunokuva ndimwe mengo dzinoita yellow hadziiti two months mengo dzichidyiwa dzinenge dzakuva dzatopera hadzise dzapera but green vegetation panenge pangoita green so netuma yellow yellow twangoti pari green kureva kuti we are, we, we are power isusu ndosaka tichiti pamberi nekubatana pamberi nekubatana pamberi nekubatana pamberi nekubatana pasi nemhandu hamuna kwamunotiisa tinoramba tiri panapa makaunza masanction panyika panapa izvozvi izvi svutu iyi yakanga ichikwana pachiri ndikatoonda nokuda kwamasanction ndakanga ndiri munhu ari, ari fit so since kwanguva yamasanction ndikatotanga kudzoka muviri wangu ndikaonda sanction ratikuvadza bvisai masanction kamuchida kutonga nyika ino hamutongi nyika mune masanction never taramba ini Ini ramba. Comment and subscribe to get more.